Hi guys, and this kugarisa guys. Ndine agent notice and this kugarisa guys. I am not staying long and this kugarisa guys. Masquera say chingotega wako chingotega wako guys, chingotega wako guys, chingotega wako right. Ungangosvika 100 ndobva ndakudza iyi nyaya yacho iripo yesichedza. Ungangosvika 100 ndobva ndakudza iyi 5 minutes chete, 5 minutes chete ndobva ndakudza iyi 5 minutes chete, 5 minutes chete, 5 minutes chete, 5 minutes chete, 5 minutes chete right. Linda zviri sei bimbai? Mary how are you? Mukudzei how are you? Michelle zviri sei? Esther how are you? Barbara Mamombe how are you? Right, tasvika 100 right guys. Muri sei guys, how are you guys? I hope you are okay. Handisi kugarisa guys nokuti ndoda kutopinda mumba ndokutosvika asi ndapinda mumba. So nyaya ndinayo ndeyekudai. So guys, pane mwana vedu andibata ari kutsvagawo agent help. Nyaya yacho zvakaoma, handizivi chii chinoitika chichikuitika. The story goes like this. Mwana ushu akawana basa, kutaura kwake kwaita akawana basa kuno kuUK. Awana basa kuno kuUK anditika and then ndobva nditicha akawana COS rake reteaching ndobva toiti aita fees rake ndobva rabuda right. Ndobva atenga ticket rendege anzi Lufthansa, meno Lufthansa something like that. Ndobva atenga ticket rake Lufthansa rari kuti auye aifanwa kukwira nesuro. Achifunga kukwira nesuro iye anoti akaenda kubhodha kunodhindisa passport yake. Pakudzoka kubva kubhodha amene zvakaitika murodhi ndobva anonoka kusvika kuairport kuOliver Tambo ne20 minutes. Anonoka kusvika kuOliver Tambo ne20 minutes ndobva varamba kumuvhurira gedhi ndobva vati ndege yaenda. Ona mhepo zvadzinoita. Kutaura kwake anototi pawebsite here nekuti haasi kuya nekey here panga pakanyorwa kunzi anofanwa kubhadhara I think mari inosvika inoita ndofunga kuma 2000 something rands, but mari yakazobhadhara yave 37,000. Haazi kuti zvakafamba sei. Ndobva atengesa tunhu twake tose twangana twomumba. Ndobva tora anga kusiya vana vari mumba. Ndobva aona kuti handina choice. Ndobva atengesa twese. Ndobva aita kuti mari ikwane. Ndobva aisa zuro zvazvinoitawo. Ndobva asiwa nendege ne20 minutes. Asiwa nendege ne20 minutes. Ndobva vati apana zvatingaita, ndege yaenda. Ndobva adzokera kumba. Adzokera kumba ndobva amukira nhasi kuairport kuya zvikanzi bhadhara 2000. Hasina kana sendika. Akada ndichina kana sendi ndobhadhara nei zvikanzi hapana zvatinokwanisa kuita, otherwise hapana return, hapana chichi zviri pamaterms and conditions kana wanga usina kuverenga. Anditi saka akatishindisai mune ndege zvikanzi ndege dzese dzanhasi dzakazara, saka varamba kumukwidza. Saka varamba kumukwidza mundege yanhasi yandobva afona kuna agent kuya kwakanga achiitigwa zveagents kuya kuti akwanise kukwira ndege yacho auye Lufthansa iyoyo. Ndobva anzi naagent zvatovharana, hapasisina. Iwewe wakutofunga kuti tutengere mutiketi nyuwa anoti rebook, mari zvavharana guys. Hasina kana sent. Atengesa zvinhu zvese mumba. Aida kusiya motikari yake iri kumba sezvo kune vana. Ndobva akachisara nehama yake. But aona zvinhu zvachioma kudai ndobva atotengesa motikari nesick price. Hanzi musi ndakati munhu achida motikari awana bhaya ichiuya kudai, so mota yakaramba kumuka. Guys, mota yakaramba kumuka. Mota yaramba kumuka, mufunge mota yake yakanaka achida kutengesa nemari kwayo ndobva yaramba kumuka. She was forced, achida asingadi kuti atengese mari nesick money iende because anoda mari kuti apedze kukavha zvinhu izvi. Handimona apedza kutongosenderana nemunhu yamota, munhu yachiita kutowa mota tona nemotikari. Handika vatopedza paperwork madhirese kunodai mota ndobva yamuka. Apa matopedza zvese mwana matowirirana tikutengeserana as it is, votes to as it is. Uchingosvika kumuridzi muchipedza senderana mapepa, munhu achinda kuya nemotikari tidhonze. Handi rega ndimboizama tione, kunoti gijigi mota vrrrr, mota yakufamba. Saka izvozvi
anzi kuya atina zvitakwanisa kuita iwewo uchitongotenga rimwe tiketi mai mwana hana kana senti ndo paari papo kana pekutangira. So now auya akachema chandafarira hangu mwana uyu hasi kukweretsa mari anditi ari kukumbirawo kune vanhu vari ku-UK handizivi kuti zvinobvumirwe kuti hazvibvumirwi. I'm not so sure about that. Ari kuti kana paine vaya vari kuda kuvigirwa vana vavo havo kuti akwanise kuti achunganidza mari imwe tiketi anokuti akawana basa kunoku kuchikoro anofanira kuti inonzi consultation day inonzi kudi yavanoita yameno yematicha iyi mufunge but zvozvo zviri kungorambira kuAfrica ikoko ndokwazviri kungorambira. Ndatomudza ngati munin'i wangu you need to pray like never before this time. Imhepo dzotongosimuka muzvimweya rudziyo kuti mota inoramba kumuka zvachose for days uchimusa ichiramba iwewe wakuti munhu akuya bhaya uchangobva kumutengesera mota yomuka chinhu rudzi hazvinzwisiki wosiyiwa nendege 20 minutes constant 20 minutes anogona kutofona kachinji kacho vanototi mirirai kune munhu ari kumhanya achiuya hanimona wotomhanya woinda wonopinda zvokuti varambezve nandiziva kuti zviri kufamba sei. Anzi vana vanobhadharirwa kambani maina zvishande zvaari kuda kuita. Handiziviwo. Handizivi. Ude chake. Okay, I'm coming now. Handiziviwo guys. Handimaona. I don't know. Kwakungotsvaga wakati vedu kana pane vari kuda kuvigirwawochi vana vavo vaiva zvinobhadha kana kuti une madocuments auda kubatisa. Andika please ndibatei timubate mwana uyu mufunge. Kana une madocuments ako ari kubva kuko arida kuuya kunoko uchimpoka zvimari kana une pasoro yako asi pasoro kwete zvimwe zvinhu izvi handimaona mapepa nechichichi handimaona please mongomubatsirawo akutotsvaga kuti akwanise kuwana imwe mari yetiketi visa naro kuti akwanise kuuya kana vanombotsvaga takutokanda kwese kanzi asi adi kusiyana nayo UK yacho awana basa Yolanda awana basa kasaka osiyana na iye akatengesa zvinhu zvese mumba awana basa kana ari pana muchikwanisa mutengera tiketi that's okay still because kune mumwe munhu akanga muti tiketi irori racho rashika irasiwa iri kune munhu akatomutengera from kuno kumufunge saka munhu achangoti no problem ukauyako accommodation I can still give you but now iye afa wadatsvage mari kuti akwanise kuti akwira auye ega hanimona achikwanisa kuti auye kuno oga ndo paani nyaya. Saka kana muchida kubatisawo vasikana ngatibatsirewo mwana uyu akwira auye akawana basa kuLondon uko pachikoro kuticha hanimona akawana basa pachikoro kuti atiche saka pari kudiwa tiketi manje zvinhu zvokuvhiringa mangonawo zvandakutsanangurirai ndo zvaitika hanimona yanzi nganamati aiwa kunamata ndizvo kwansisimeli ini interview yaive kuna 2 laptop kuramba kushanda yakatanga kushanda after 45 minutes interview yapera zvinoita guys musakanga nechinhu 1 tiri mumwedzi waAugust ndoda kukudzai chimwe chinhu 1 sati ndaenda mwedzi waAugust uyu guys vanhu vese vakaipa vanobata ndo mwedzi wavo wavanobhiliva kuti ndo panoita zvinhu zvavo ndo mwedzi unopirwa vanoisa zvinhu zvavo mabhodhoro ndo mwedzi vanoita tunhu twavo makuva ndo paanopirwa zviive madoro ndo pavanobika ndo mwedzi wakaipa antika. Saka iwewo kana uchiziva hako kuti uri nherera antika uri nherera haina age zvekuti anzwa yeye uri 30 hauna nherera 40 hakuna nherera the fact kuti ndababa namai nditoriwo nherera hauna munhu anokuvhumbatira nokuvhikerera handimaona. Saka iwewo wega namata zvichipfugamiro zvinamatira wega nokuti kana uri nherera zvikuru sei mirai ndikudzei ndiwo munhu ari vulnerable nokuti kana vana mai vedu varipo mukona isusu kana vana mai tiripo unovhumbatira vana vako paunopfugama paya uchinamata unonamatira vana vako uchivakavha neropa raJesu handimaona. But kana uri nherera usina wanokukavhiridza iwewe unokavhiridzwa nani zvakuda kuti iwewo uzvimirire wega pagap handimaona. Iwewo you must stand on the gap wega handimaona. Saka mwedzi hausi mwedzi wokurelaxa guys hausi mwedzi wokanzi nherera even at 50 uri nherera even at 50 uri nherera because you don't have a mother to protect you antika no matter 50 amunambona machemberani 60 achiti ndiri kusuwa mai vangu ndiri kurota mai vangu ane 60 years kudaro because munhu wese ana mai vake munhu wese ane vabereki vake antika. Saka chindaura chitiza kuongonomira pana Mwari kuti Mwari ina ndinawo handina chandoziva chinopiridzira mutongo zama pana John ibuprofen aya hatina mumwe mishonga yatinoziva chingomira inesu Mwari alright nokuti toga hatigoni handimazvona ndo mwedzi wacho iwoyushu
handiti kune vane mainterview yebasa vane chii zvakawanda zvebasa zvakasiyana siyana. Handika be very careful. Mwedzi uyu mwedzi wakatoipa. Handimaona mwedzi chero kunyarira chakutombonyarira kuti zi isusu chechawo vekulaudhaisi pavasocial media mwedzi wekuti unotombonyarira kuti zi uchingoconcentrata on yourself and concentrating on your soul and God and alone, because kune zvakawanda zvinogona kuitika zvinogona kungosumuka. Handimaona saka mwedzi wakaipa, mwedzi usina kumira zvakanaka. Tinotozviziva tese kuti August uyu mwedzi even kumachechi vanototaura chako vazhinji vanopinda pamafasting mwedzi uyu. Vazhinji kumachechi vanotoencourage kuti tikufasta paningikiri panguva inoi. Hanzi sitanyarira chemo. Yes, you keep quiet. Unotozvinyarira kuti zi. Handiwana kuti zi kana uchita tunhu twako woita tunhu twako nokuti uri vulnerable. Hauna ndikana ndina mai vangu chero ndachembera kudai ndikavaudza kuti mama ndine dambudziko rakati. Samai chero vari chembere ine 80 vanogona kuti maybe ndikasimukawo kana uchinda zveng'anga vofambawo vakaenda kung'anga kana uchinda kumaprofita vopindawo nekumaprofita. Zvino kana usina unomiririgwa nani? Unonangepi? Hauna kana kwaunoziva hauiti zvinhu izvo hauna kukura uchizviita. Isusu vamwe titori masalad guys, titori masalad zvokuti amen. Asi ndopanogona kuti Mwari vari kwende Mwari anochengetedza. Handimaona unongotora decision wega kuti ndakumbira panzvimbo pangu ndega, because ndikasadaro ndinotofa. Kwatinotoberekwa kuno zvekowo zvezvi vanenge vachida tokudubura ende wese angofunga mwana mubereki wavo angofunga kuita zvavanoita vanogrimemba vanokandira kwamuri because uko hakuna anochengetedza hakuna anovharidzira. Handika saka isusu tinozovharidzirwa nemukuru wacho, mukuru wezvese, chamangwize chamangwingwingwi chamakwesha ndiwo atozongoenda nochemera kuti tivharidzirewo because apa togachi hatizvikwanisi. Saka nangoti ndipfure nepo guys, because honai zvikuitika pamwana uyu. Musakangamwe kana varipo vari kuda kubatisawo madocuments, kana varipo vari kuda kuitisawo something. Handika kuti mwana uyu awane something chekuti akwanise kunganza mari ticket auye, please mungondibataiwo ndokupai namba dzake motaurirana naye monzwisisana. Handika right ndapedza 2 and loving the kind. Thank you Roy, thank you. Ndopanokudza kuti Mwari inini Mwari vanondida zvakaoma zvakadini zvakaita sei. Ini chandakaona manje Mwari ava handitonyatsa kuva namata zvona ndofunga kunge ndichiita ini, because ini roko rwaMwari ndorwuona every day mukati moupenyu wangu. Every day ndinotovakanganisira Mwari, but ivo madiro anondiita soka ndomboshaya kuti but God ndakambokuitirai chii chakuti I deserve all this. Ndoshayiwa answer chaya ndiwani ndovabvunza kuti but Mwari zvandakuitirai chii chaiko chokuti ndakambokuitirai, but handiwani answer. Muna vatu vangu kuti Mwari panoda kundisvitsa vandisvitsende chavada kundituma kuti ndivaitire Mwari nini vanditume saizvozvo ndivaitire. Right. Imwe nyaya yachitu yandoda kutaura ndeyekudai soo. Anditika pane mwana wauya anditika akashayika. Ndakamboti tisataure nyaya iyi paiva pane padiaries because vabereki anti vangu vari pakuchema mwana bhodhi yanga ichiri munomu yanga iri mumochari and stuff like that. Antika so mwana vabereki vacho vandibata ini vangu kundipa update handiti semunhu ari kuvabatsira kufambira nyaya dzemhondi. Iyi mhondi yanga yakuda kutsika nyaya kana kuti yanga yakuda kubhadhara nyaya kana kuti yanga yakuda kuita sei ameno yanga isina kusungwa guys. Zvinhu zviri pachena kuti akatora munhu girlfriend yake akaenda nayo anditika akanonongwa mwana uyu some days after. Akanonongwa some days after. Asi guys anokuno vanombodherera so vanonyatsa kupakira pagedhe pako pekuti unobuda napo mangwana hauna pekubuda napo ndopanokupakira. Anomaona zvezvokuti anozikanwa kuti iboyfriend yake atora mwana enda naye some days later mwana asi kuonekwa mwana akunongwa akafa. Mwana akunongwa akafa nemastebhunzu. Handiti wakuendawo mwana akunongwa akafa nemastebhunzu. Andimaona ane mastebhunzu iye akuonekwa aine mavanga akabhandeja maoko. Mwana aunongwa awanikwa akafa nditi akuonekwa nemabhandeji. Akubvunza kuti hona iwewe ndiwe wakapesera kudi wakatora mwana wakapesera kuona mwana kuti anamuona mwana. Handimaona ko wakachekwa maoko wakaita sei. Hanzi ndakabatwa nkunzi. Wakabata nkunzi ukatorerwa moti yako unayo mafoni unazvo saka wakabatwa nkunzi ukadini. Anza isi kubuda nyaya yeswa kumapurisa mwana yatonongwa ndi police case. Anditika yato police case pakutotsvagwa kuti ndakaura. Anditika veukama vaenda kunesawo kuti no munhu akamutora boyfriend yake nyaya yakamira yakadai varondedzera nyaya. Handimaona munhu ari kungofamba mudhara achita nyaya haasi kuita nyaya. Mai mwana vhiki kutodarika mai mwana kuti vhiki rechitu angatovhara nyaya. Handi pandakazobatwa neveukama vakanditi tombonawo muchibatsira vamwe pane nyaya yakadai vandati chindipai namba yadetective ari kuita nyaya ichi because this is uncalled for.
handitika ndobva vandipa detective actually vakatondipa nhamba dzemukomana iye ndakambofunga ndifonere mukomana uyu ndikati ndomungwadza akatiza saka ndakapiwa nhamba dzadetective ndobva ndabata detective vaivai handika vanga vachita nyaya yachona vanga vachirega munhu achifamba ndobva ndati makadiko se ndiripo inini I'm from the media andimaona pane nyaya yemusikana anonzi ningi yamuri kuita handika how far have you gone with the case zvikanzi ndichiri kumbofamba nezvenyaya ndichiri kumboshanda nezvenyaya yachona hasati ndave nemaleads detective ndobva ndavati handichatauri mazita ndobva ndavati kuzita remukomana chona makanotarisa here pana ningi zvikanzi asati tave nelead vakada kutanga kuita kakauhashi pafoni so ndobva ndavati aiwa kahanzvadzi yangu tikutaura zvakanaka taitaura nechizulu tikutaura zvakanaka handitika because you can't tell me kuti hamuna lead handiti munhu akachekwa ane mabandages mumaoko handitika that's lead enough munhu arapiwi kuhospital handitika asina police report saka kana akarapa kuhospital akarapiwa kuhospital ipi hanimona saka pandakadaro baba vakabva vatona kuti vakutaurawo nemunhu ane knowledge zvishoma shoma hanimona ndobva ndati okay kana nyaya iri kunesai kuti muite zvandakuita kana muri kutadza kuti mutibatsire ndakuinisa nyaya iyi kwakomishina kana kunyora tsamba kuna minister wepolice email then ndochivaudza nyaya yangu kuti zvikanzi where are you calling from number yeuk hanimona ndobva ndati ndiri kucanada havatozivi kana kuti namba iyi ndeyekupi ndobva ndati ndiri kucanada hanimona zvikanzi watichi ndikati I'm from the media media dzakawanda ka guys social media journalism media what guys media dzakawanda unenge wangotaurawo language imwe hanimona ndikati I'm from the media ndipo pakati okay no vakudzisa voice manje hanimona zvikanzi no actually ndachitofunga kuti nini mukomana chazinda ndonomutora ndikati no it's been a week mukomana ari kutenderera handika panze ende imi hamusi kukonzida kuti pane issue yekuti pane vanin'ina vake vari panze handika pane zvinotaurika already angatanga kutoisa mathreats mukomana aya kuvanin'ina kuna nasisi vana vanga vari vana vese vanga vari vana hanimona akashayika uyu even masisters ake mazera madika hanimona saka vaya vacho vari kuti masisters vaitotyawo because vanga kutovhundusirwa kunzi mukataura sina basa ndokuurayai mukomana cho ndokubulawa yoko akwai kukalanga here kucholocho mene okokoko plum tree amene somewhere there ndokuurayai andimona ndobva ndati I'm from media from social media hanimona ndobva ndati saka it's up to you say kana musiri kudanipa results then inini I'll take the matter further antika kana kuti we want because police report mama matichi ane police report akanyorwa kwakati we were going to say okay maybe hapana lead but lead is there already because akakuvara nei hana bigwa motikari hana ndopakati no I'll call you back please allow me kuti ndikufonere back antika ndikati alright iripo saka zvikanzi no I'll call you back mozati vakanifonera direct line guys from South Africa baba ndofunga vakangoisira mukomana ya message here kuti tikukuda kunoku zvotadza kuti panga patove nekuchinjana kwemari kwanga kwatovepo because mukomana uyu akaenda ega kupolice station soon after ndabvataura navo hapana kumboita 4 hours 3 hours ndobva tenda kupolice station ega ndonge vakamuti huya kupolice station kana kuti vakamuti chii ameno vamukomana yaenda kupolice station asvika kupolice station ndobva vatomubata vavati ameno zvakataura vatomuvharira hanimona vamuvharira remember kuti munhu anga asingabvumi nyaya pesapa handimona apa baba vaya vakuchita basa ravo manje popa vakazoti achingosvika mukomana achingobva kubatwa ndichibatwa nehama kunzi mafuni chitoti mune hama ndanditoda kutokufonerai kuti ndazitaura nadetective vaivaya zvikanzi ndandotokufonerai kutokudzai kuti munhu yaya abatwa achingodropa foni baba vaya achindifonera detective vaivaya zvikanzi no my sister tavabata kwanzi what's your name again ndikati my name is Tokozile handimona zvikanzi munhu yaya tatomubata tatove naye mukastodi ndikati mana yemukastodi ndikati zvikanzi ndikati saka koti iriko rini zvikanzi sakutofast treka mapepe ekuti aende kukoti ndikati thank you very much bva ndaudza veukama vaita chiwanai manje andika ave mukastodi andika anga achimboramba nyaya apa apinda mukastodi manje nyaya inda kutodzifambirawo ndiri kunoku vana vanda vati mirai makadaro imimi vakutodherera kuti muri vana ndichadhila navo pafoni ipapapa mubva vati vakuti anditi bhodha yakasunga neFriday anditi ichinda kumusha akavigwa nesuro kulwagwera anditi vakuti Monday mangwana Friday anditi Saturday pakasunga bhodha Sunday munenge muchisvika anditi Monday vakuti koti kureva mangwana ndikati aiwa atidarozve hatiti izvozvo guys mugoti sei vana ava varipo as witnesses although tichiziva kuti koti haisi kunopinda because ichatombonotanga ingori initial appearance yekoti but handiti vana vakana vanzi vauye vabva kungovepo kuti isaraswe because vanhu vane system yekubhadhara gembe reku SA moriziva kuti rinofamba sei guys hanimona ndobva mai vacho vanofonera vari kuZimbabwe
ndibvati mwanangu abati kunyesuzo ukambofila pain pafoni usingavazivi mai avaka uchinzwa kuti havachinanzwi chifuva chavo chakatsemuka animona ndofunga kuchema kuti havachakwanisi kana kudini. Imagine mwana wako mai kuviga mwana animona ndakaanzwa kurwadziwa kubayiwa pamoyo apa ndichaura navo but ndikangoti mama munozati chi isiri nguva yekuti chishingai musikana achiuya kumba zvakanaka azorore manje mukaramba muchidai watonzwa vanhu vanenge vachimba kumasoro kwanditi ndandiri inini naivo nemwana wavo musikana pafoni ndikati chiregai kuramba muchichema zvakaoma animaona ndobva ndobva vati saka toita sei ndodii ndikati no ndikuda kutaura naye koti namba zvikanzi vari kuziva kuti koti vatonopinda mukoti namba yakati ndikatafanwa kutsvaga prosecutor kuita nyaya dzemukoti namba iyoyo andichatauri namba animaona nekunzvimbo kwachona mubva kwakuzomubata paya kwakuchitanga kutozorizina nekuti vana havakwanisi ende havakwanisi kusaenda kumariro because panovigwa vanhu vanofanira kunge varipo mutemo tradition animaona saka koti yazonzi netuesday animaona so at least for now zviri kuti kungoda kungoti mwana uya akafamba zvakanaka achengetwa kumusha aenda kulowa gwero vanogara mugwero but aenda kunochengetwa kulowa gwero akachengetwa zvakanaka kulowa gwero anditi maona zvinorwadza mwana mudiki kusangana nesequendi yakadaro andimaona vana vanenge chitokuenda kunozama kurarama uchidai so apa tochekana pachezvedu maZimbabweans dzidzai kuti vakomana kana munhu akati zvapera handichika zvinenge zvapera kana musikana akati handichakwanisi handichadi zvaachadi zvapera there's no need yekuti umanikidze because hapana chawagona nekuti newe uchafirawo mujeri ende nyaya yacho ndichitoripo I'm still in the kuti yasona justice iri kuitwa nemazvo animaona because majaji acho futi kuSouth Africa munongozivawo pakarowa game naprosecutor game rinonorowa futi kuna jaji saka we want to follow this of course haipindiko zvino but tichatongomeka sure ndichangomeka sure kuti tikuramba tichingofamba nenyaya iyi kusvikira taona kuti justice yemwana uyu yaiitwa because yakandirwadza nyaya yemwana uyu kuti ange ndaimuziva indangasingamu ndakarwadziwa zvonishaza zera rake animaona varume dzidzai kubvuma kuti muchakana munhu ati handichadi hachadi andimaona vakadziwo zvakare dzidzai kubvuma kana munhu ati handichadi anenge asingasani musamanikidzire zvinhu handi ndizvo vari kuSouth Africa ukoka vakomana vamuri kusangana navo South Africa vazhinji imhondi dzakapfeka masusu handi muri kunzwa imhondi dzakapfeka masusu so you won't know true color yemunhu kusvika wapinda murudo naye muri kuninzwisisa vanangu vari kuSA vachiri mudating game vari kudheta ndati mundibatisise pavanenge vachikunyengai vachiya nemaflash cars ai ani munoona zvinenge zvakanaka anenge akatosunga tai akapfeka tai ari munhu ari gentleman bo achitaura zvaunoda kunzwa achitaura language yako chaichaiyo handiti but pamunopinda murelationship handitika munhu paunotisoona kuti uyu munhu there's something wrong masaini iwayo munotomaona matrends munotomaona but kazhinji because munenge maamurudo munoignore handimaona musaignore mared signs amunoona pavakomana venyu no matter wamuda zvakadini vasikana muri kuzvinzwa here vanangu because vana maperera kuSouth Africa uko maperera kuSouth Africa. South Africa is a very dangerous country ndosaka maiona isaifamba nadzo futi handimaona ndikatopinda ese ndinotofamba nayo futi zvekutodaro because it's a dangerous and country yekuti handizvi ndingati kudini kunze varimo ndo vanogona kuzvihwisisa kana usipo muSouth Africa unotogona kufunga kuti futi inoshamsira kuibata muSouth Africa uko dzinorembedzwa muSouth Africa famba takadzirembedza kudai futi muSA don't ignore my red flags kuvakomana venyu vamunenge maona please panotaka kukurova chikudidi achikondola chidini ibva wangosiya hako ibva wasiya because zvinoto hazvireve kuti akangotanga nekumuuraya never my red flags were there they were there the red flags anga aripo but akanga ave murudo akaignore animona saka instead yekuti muperere kuSouth Africa kunge huku kuSouth Africa kuuraya munhu mugare makazviza kuti akushamisiri muri kuziva nyaya yaND1 yegore riya vemaIndians yaya akabva nemukadzi wake kuAmerica akaronga kuuraya kwake zvakanaka kuti ndoda nomuuraya kuSA because vazhinji vanoziva kuti kuSA uko nenyaya dzemapurisa idzi zvinongotengwa hanimona hadzina kwadzinoenda akabva naye uko vakanonyatsobhuka vachiti vari kuita hani munhu obva kuchata nenyaya dzemari dzemalife insurance vakanogara kuCape Town muhotera inodhura yakanaka akasipela mukadzi wake akadini apedza akamuuraya kuSA ikoko aripi izvozvi akangosi anga nemarika akabhadhira akabuda mwane vanhu akafa vachango pahani munhu pari kunzi pahani munhu akafa
anzi anyone was from UK handizita ngati UK ere kana kuti America handiziti wakabva kupi andimaona. So akasvika pakutofa. Saka muchizviona andimaona kana muchizviona ibvai mangosiya asikana ibvai mangosiya. South Africa is a dangerous and deadly country. Amudzigwi munozviziva kuti kubuda uchienda kubasa kudzoka inyasha dzinokuchengetai inyasha dzaitichengeta kuya inyasha chedzo because anything can happen. Pama robots uchienda kubasa kokoma kuseni tine one of us panapa mukadzi uya watakaenda nona baba vaya vatinogara chiona mukwamashadi vachinda kubasa makuseni na 5 o'clock vane umwe wavo vachinda kunokwira taxi vakarohwa nebullet vachida kutorigwa kafonika mbudzi nanhasi vari muwheelchair spina cord chashandi nekuda kwekafonika mbudzi wabuda mbori kuoneka kuti ndokuona indadzoka kuti ndichatoya neusau hwemanheru padhuze ipapo mukadzi akatovata ari kuwapfuti dzikurira asi kuzati murume wake ani murikuona. The next thing atokuvara munovaziva tichinda nanhasi tinavo pedapa tinavo pano takaenda tikanowana Cosmo City kuyako just like that. Tine vakawanda vanogona kuudzai. Tine musikana yawo Captain akaenda kuno witnessa nyaya kukoti makaiona video clip ichitenderera achibuda mukoti akarivara achifamba akangotumigwa hitman pa maskati machena. South Africa akumirika kunzi chauraiwa usiku maskati machena daylight rakacheka nyika inorohwa futi. It's a dangerous country. It's a dangerous country. SA zvinosikama. Saka please vasikana magara munguva yakareba tozviziva majaira makona madini but zvimwe zvacho be very careful. Be very very careful. Pama robots epe paunomira pama robots vanodriver munozviziva. Pama robots unochesa kuti naimwe andopinda ere red robot. Zvinondonorora nedzimwe. Ukangoti mistake yekumira kudai kwangoita sokuti wakangoisa chiwindow ukangochisiya mbichana kudai so vanotoridzikisa chete nemaoko window rero kutoripwanya. Pama robots mota dzakaita line kumasure ko peak hour and akuna nobuda mota makachinunura. Munhu nomwe anotokiya madhoo arimo mukati kuti buritsa tipe mabhegi tipe mafoni tipe zvirimo mota imomo. Pama robots munhu wese pakazara mota muchimirira kuti robots richinji vanongokukawadha. Inonzi smash and grab. Animona vanotofamba mutauni vaya vanozviziva mapanga vanhu vaya vanofamba nawo vamwe umwe havakukurai anongokudai banga mutelefoni akakuisa banga pa unongotora foni yacho muti wotomupa zvapera antimona. So ndingozama kutaura guys kuti sekwendi yakawira mwana uyu atika pana munhu ari kundifonera sekwendi yakawira mwana uyu antika isasangane nemi anditi be very careful vasikana right. Handisi kugarisa muda kuinda chekupedzisira timu SA ine dinner ball ndizvo dinner ball yavo musi wa21 September kuSA anditika ku Binon, is it Binon Binon Jameson somewhere there andichaziva kuti papichepo patiko koko andika. Saka uyu ndo mutambo wewo unoitwa kawani pagore wepedu pano padiaries unobudawo vakadzi vana mai mudzimba dzavo vachienda kunosangana pamwe chete vachiseka vachitamba vachifara vachitaura nyaya dzemabhizinesi vachitaura nyaya dzemakuwa vachitaura zvinhu vachidziso zvakasiyana siyana ipapo anditika. So ticket rako chete is only 1100 anditika iticket rechikafu vanohaya mavhenyu vanohaya vhenyu anditika vanohaya chikafu ndofunga kuti vari kuSA hamudzigwi zvinhu zvakamira sei you know anditika it's 1100 anditika function ishi 1100. So vakawanda ndikuona matiketi avafamba chaizvo. I think kwave nevanhu vakutosvika kuma 80-90 varimo vakabhadhara muma 80-90 kokoko animona. Saka ivo vane target yavo yavanoda kuti vasvitse anditika. So chikumbiro chavo handizi kuti sei vachituma inini vasingazozvikumbirira vega animaona because zvimwe zvoda kuti vaive vachizvikumbirirawo vega. Handizivi vari kukumbirawo masisters avo ari kunze kwenyika. Tine masisters ediaries ari kunze kwenyika ari muna Canada, UK, Australia atinoti madiaries kwete vaenzi kwete kuti akabva panapa kwamona situku anenge achikupisa tiri kuvaona edu macomment section hatisi kureva imimi tiri kureva madiaries cheche mabackbone ediaries pano pane team diaries iripo inoona chero chikaita sei ikatoona nchitotukwa zvokutodaro havakomende vanodarika they won't comment. Chero pachinakidza sei they won't comment, they rather pass vanopfuura voenda. Ndo vandiri kuritaura vari kukumbira masisters avo iwayo kuti vedwe kwanzi tiredu tibatsireiwo
Handitika. So sisters in the UK, yes, sisters in the UK, sisters in the in New Zealand, sisters in Canada, in America, in Australia, and you are free to pick madhumba onengochida kana kuti munhu anengochida ngoti ndichakupawo ka 550 kacho iwowedzerawo andimoona iripo supporting movement yavo iyo function yavari kuda kuita. So kazhinji ndaimbonyanya kuvajega austereki ndiri kuSA paya pandaizoseka hangu panonzi kwai pakabiwa mandoti munopenga memboziva here zvinoitika kuseri uko kwamene musingaziva. Organizers vabvunzei kuti simeni dzimwe nguva yaibudisa mari kungoti oiwedzerai tengerai munhu wese mvura oimari iwedzerai ochimari yabi wofane kuseka kuti siyai vakadaro vamanyanyisaidi iroro ramona ndaimbovabatsira austereki but reko zvinezvi takati aiwa makuita muchizvimiririra masara mega handika kusvika tazoveko tazodzoka. Saka panguva ino guys, kana muchida kuvabatsirawo please vabatsirireiwo handitika vabatsireiwo mungoonawo kuti munovabatsira vamwe vari kutoti hameno handizivi vari mucomment section handizivi kuti kusafamba kwemacomments hapana rukomenta here kana kuti hasi kufamba. Isaiwo kamalove nemalikes guys ndikuonei handisi kuona kana malove nemalikes. Isaiwo malove nemalikes tionei isai malove nemalikes ndionei because zvakangomira comment yakagumira pana Dre amoti ndiyo last comment here pane mwana wangu kana kuti pane macomments ari pazasi comment yakangomirira ipapo ndio payakamirira. Handisi kuona kana love riri kubuda handisi kuona na like riri kubuda. I don't know what's happening. Handisi kuona masters epana pa answer that masters aripo ende ukauza vanhu Facebook vanoti everything is fine but masters haasi kubuda side kwedu amoti nemhaka yei maasi kutombobudawo masters. Saka hatichazivi kuti chiwo tawane kuvanyorera maemails achingoti kuside kwedu everything looks okay but kuside kuno kwanenge vachiti masters haasi activated hatisi kumaona. Saka we don't actually know kuti what is going on andimona pamwe vachagadzirisawo kana kuti chii amen pamwe technical glitch amen andimona. So guys, yeah, do andisito makomenzi asitombofamba saka handisi kutomboona chini andimona. So nditry kuona neimwe phone because makomenzi akamira zveshuwa hasi kufamba. Saka vanoda kuvabatsirawo please ndiona uko hanzi akufamba ndaona comment yaFibi uko hasi kufamba uko anga hasi kufamba uko hasi kufamba hanzi tukuvaona all right tikuona. Saka ndakuona neimwe phone uko macomments hasi kufamba. Saka masters hapana aripo CG Rosa. Saka ndipatsiri kuziva kuti chii chiri kuitika yatiwa ndakatoitaura wanga wasipo kadzokera unoiona kadzokera auya manje uko moti ndifunga akaida kuactivate nefoni zvandaita izvizvi handizivi. Saka right ndo nyaya yacho guys. Vanodawo 5 maadmin ari mucomment section avo vapinavo mongovabatawo guys mongovabatsirawo kuti chinhu chavo chifambe. Team UK vanoda kuenda you are very much welcome also. Ndo pamwe kana musina kuenda holiday moita holiday yenyu iyoyo andimona moita holiday yenyu makapinda paSA yapa andimona. So kwava usiku guys kwakuita uchivira kwava usiku ndakupinda mumba mwari kuitira zvakanaka guys handitika tichazobatana pamberi apo time tozobatana handitika pamberi apo muve neusiku hwakanaka guys handitika bless you.